kuchema after kwaita ghost kuYouTube riri kuposta mavideos avo. Vari kuti ivo aiwa vanhu ava vatiuraya, vauraya basa redu. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZimbabwe TV, patinokupai nyaya dzakasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinodzoka nawo pano zuva nezuva, uye musakanganwa kufollowa our Facebook page redu rinonzi Zimbabwe TV. I'm back again nenyaya inosiririsa kwazvo kumafanzi eNyathi family, kune avo vanofollowa Gilbert Nyathi nemukadzi wake kuFacebook, kwese kuma social media handles. Nyathi family iri kuchema iyo ichiti pane munhu avaurayira basa, avaurayira brand, uyo ari kuposta mavideos avo akawanda kuYouTube achinyepera kunge ndivo vana Nyathi vacho. So Nyathi family iri kuchema ichiti aiwa mhuri yeZimbabwe tibatsireiwo kuripota munhu uyu ange achidonhedzwa, uyo munhu wacho chingogara wasiya zvauri kuita nekuti uri kuuraya basa redu. So Nyathi family yaposta iyo kuFacebook page kwayo ichinyora ikati, uyu ndiye munhu azoti orora zvachose, uyu kana ari kunzwawo please stop it, ndapota hangu. Guys, idzi ndidzo face account, musanyeperwe please. Ari kutoorganiza zvemuchato achipretenda kunge isu, and imagine 900 videos dzekungoba hake asina kukumbira mvumo, zvakaoma. Then after that vabva vaposta account yacho yavari kuti iri kuvabira mavideos ichiisa paYouTube. Pakaipa. Vanhu vanenge vari pakutsvaga, vanhu vanenge vari muresi rekutsvaga mari through social media, vachishandisa manames evamwe vanhu, vachitora content yevamwe vanhu. Ko wadi wangocreatawo yako? But my question is, ko manager basa rake nderei? Munhu wacho wavari kuti manager vaBarnabas Marambire avo basa ravo nderei? Nekuti tinoziva manager achimira even masocial media handles achimhanya achiona kuti aiwa kuri safe here, achibhukawo maevents, achibhukawo maadverts. Ko basa ramanager nderei kana zvasvika pakadai? Uyewo ana gift kalonga vanozviita ivo zvibaba zvesocial media, zveFacebook, zveYouTube, vari kudi kubatsira vana, sezvo vari ivo vanozviti ndivo vanoshanda nevana ava. Vari kusiya munhu achitosvika iye ku900 videos dzaari kuuploada dzeNyathi pasina mvumo. Ivo vari kumboita nezvei kana vachizobuda pamberi penyika, pamberi peruzhinji, vachitaura kuti aiwa tiri kubatsirana neNyathi family? Then mafanzi ari kuzotaurawo achiti aiwa imimi ana Nyathi tinokutexterai, tinotaura nemi tichikubvunzai asi hamupindure, pride ndo dzamuri kuwanza. At least zviri nani mukapindawo mucomment section muchipindurawo vanhu 3 or 5 zvinenge zviri right, tonyatsoziva kuti aiwa real account yenyu chaiyo ndeipi, nekuti mafanzi ari kuti aiwa tine mubvunzo yatinobvunza asi hamutipindure. Then vamwe vari kuti madi mamboita iri live tombonyatsoziva kuti real account yenyu ndeipi, nekuti mukagarisa hatizoziva. Tatoonawo zviri kutonzi izvo kuTikTok kutori nema-accounts anotosvika 6 ari kunzi Nyathi Gilbert, but achiratidza kuti maghost, uye kuYouTube kwacho kuri kunzi kutori nerimwewo futi ghost riri kutonzi Nyathi family zvakare. So mhuri yeZimbabwe pakaipa. Ndichitarisawo panapa paYouTube account iri kunzi ndeye kunyepa yacho ine 9.39k subscribers ne936 videos dekwaNyathi family. Uyu munhu uyu anenge akatumwa, I think atombocollecta mari apa pa 935 videos dzeNyathi. Then the original account yacho yavari kuti Nyathi family ndo yavo ine 25,200
subscribers ne43 videos. Pakaipa muridzi wecontent wacho atori ne43 videos, asi asiri muridzi wecontent ane about 935 videos dzaaisa. Mhuri yeZimbabwe kana muchingokwanisa kubatsira vana avava Nyathi family, ingoibatsirayo, asi havazogono here zvemacopyright and stuff. Mr Manager kana muchizvinzwawo ikoko kuvaBarnabas, batsiraiwo vana. Muri manager pakudii kana imimi muchisiya zvinhu zvichizoenda kuma-extremes akadai. So muri yeZimbabwe ndakukusiyai muchiona reaction yanga ichipiwa nevanhu mucomment section about attitude yananyathi yekuti avapindure vanhu nezvimwe zvanga zvichitaurwa nevanhu mucomment section maringe nenyaya yekuti ivo vari kubirwa content ichitorwa nemumwe munhu achibenefita achiwana mari nayo.
yananyati. So guys, ngasangane mucomment section muchitiudzawo mafungiro enyu about this issue yananyati yekuti content yavo iri kutorwa, but vanhu vari kuzoti aiwa hamusi kutipindura, atichaziva kuti ndimi anani chaivo.